Magrasi, taula, aswa kuchika. Kuchika nzito mbochika. Mure Zimbabwe, tara chokwadi mure Zimbabwe. Nasi ndanguti ningo taula, pamberi pemunhu wese. Asidodo supporti mure Zimbabwe, mundi supporti tese tibatani, tikuita chinowani. Mure Zimbabwe, tara chokwadi kubva ndichizvarwa, tatingori mutambura rini. Kuna wasinganzwe mavhoko tambura ring rekutambura ring ndofunga mukabvunza manyusha anokudzai muringi zvamakaita mune mune tambo zvambudike muringi unotobuda imomo wapedza waparadzwa kutara saka zvanhu zviri kuitika manje ndozvekuti ndazongorora ndikati dzei yekutambura kwese kundiyani pandozoona kuti uyu anga achitonga uyu iyeyu ndiye unzere yekutambura kwese kwatava tiri kuita uku saka ndakazoti ndopa ndakazonzwa kuti kune uyu akauya nevarungu uyu akaita kuti varungu vazoziva kuti munomu mune uchi nemukaka uyu akauya nevarungu akatisa kuti varungu vaye kunoku ndiye akapenga saka ende ndiye ari kufarirwa nawakawanda unosvimuka mhuri yezimbabwe uda kutaurira chokwadi musatombotye zvenyu mhuri yezimbabwe mukatarisa vakawanda vese vari kuwandira kuna iyeyusho akauya nevarungu ndoko vari kuwandira uyu hakuna achamuda bau nesu achamuda vari kuti ngaata se ngaabve ngaabude saka naininiwo futiwo zuva ranhasi murezimbabwe ndiritongosimbisawo futi kuti iyeyuyu ngaabve mulife medu ngaabude mulife yedu nokuti kutambura kwachona kakakwanyanya murezimbabwe saka dai pasina kuti ndakatozooneswa kuti kune uyu akauya nevarungu uyu ndiye ani yese saka ndiri kungoti akauya nevarungu uyu jesu kristu ngaatonge mukati melife yedu mhuri yezimbabwe ngatibatane tese tongoti jesu jesu satani ngaabve satani satani ngaabve mhuri yezimbabwe tese tichingoti satani ibva nezita rajesu jesu ngaatonge mhuri yezimbabwe ndatenda hangu mhuri yezimbabwe